Zvakaoma vedu we, iko zvino tiri kutambira mashoko anosiririsa pari kubuda mashoko kubva kuBotswana kuinauguration yavadhuma Boko, new president wekuBotswana. Pari kubuda mashoko panapa pari kunzi some are happy, some are very sad. I thought being SADC chair means not taking sides. Shoko riri kutenderera nderekuti vaMnangagwa kubva pavasvika kuinauguration yekuBotswana havana kana minute zvaro ravamboonekwawo vachisekerera SADC chairman, zvichireva kuti vari kutora mativi, vari kutora masides. Munhu wavanga vachisapota nguva yese, vachitumana chinamasa, vachituma sapoti kuti vaende kumarali, vamasisi vakadyiwa, vakaitwa Christmas, vakaitwa birthday party naDhuma Boko. Saka nduye wavakatomira naye pasaidhi, vaMnangagwa havasi kufara kwazvo. Inoziva kuti mapresident aya dzimwe nguva vanenge vatsamwira kuti pamwe zvichida vakaita investment, vanenge vachida kutry kuitawo mabusinesses avo echinyararire munyika yacho yeBotswana iyoyo. Asi pano tiri kuona kunge zvadhakwa, zvavharana. Ndopaunozonzwa pane bhizinesi rimwe ravhara nekuti papinda president munyowani. Ndo madhiri anenge aripo. Saka iko zvinezvi vanhu vacho vekuBotswana vari kuronga ipapapa vari kufara zvisingaite kuti SADC chairman havasi kusekerera. Ndo situation iri kuitika paBotswana iko zvinezvi. VaMnangagwa havasi kusekerera zvamuchose. Fesi yavo yakarema rema, fesi yavo yakazvimba zvimba. Saka vanhu veZANU-PF izvi, vanhu veZANU-PF kuti hazvina kumira zvakanaka kuBotswana iko zvinezvi. Tiri kuona mashoko ari kutenderera, tiri kuona situation iri kuitika kubva papinda vaMnangagwa munhandare kuti vaone inauguration, havasati vasekerera. Handifungidzire kuti kana nhasi dhiringi chairo richadzika, handifungidzire kana kuti chikafu chaicho vachadya chikadzika, nekuti vamwe vari kuti pamwe zvichida BP yavo yakatokwira nezvinhu zviri kuitika iko zvinezvi, kuti opposition yatorora revolutionary party chimuti, ende zvakutotanga kutoitika muSADC mese. Ivo ndo SADC chair vanenge vachitry kusapota marevolutionary party, asi zviri kushaya basa. Election iri kutoitika ichimeka sense. Nyika yeBotswana yatorwa nepeni nepepa, zvavanogara vachitaura kuti Zimbabwe yatorwa nepeni nepepa, asi kuBotswana zvaakuitika, kureva kuti zvamanje manje muAfrica taane 4 nyika dzakatorwa nepeni nepepa. Muri yeZimbabwe ndo nyaya iri kuitika paBotswana iko zvinezvi. Sekutaura kwandiri kuita kuti garai makalaika this video kuitira kuti murambe muchinzwa zvese. Ukaona dzimwe nyaya dzichikujamba kureva kuti hausi kulaika, laika this video kuitira kuti urambe uchiudzwa zvese zviri kuitika, nekuti nyaya dziri kuno dzakawandisa ende dziri kuita line up. Tiri kubudisa nyaya dzese dziri paBotswana. Ndiudzai zvamuri kufunga mucomment section.